Hi guys, welcome to Zim Celebrity TV. Things are not looking good in Zimbabwe. Geza shake down pillars of power. EDs and PF yotumira mapurisa kuti asunge bombshell Geza. Mapurisa anoti ari kutsvaga murwi wehondo werusunungiko Blessed Geza. Vari kuti vari kumupomera mhosva yekuti hanzi the suspect stole disclosed 3 vehicles, hanzi akaba mota 2, hanzi 3, hanzi undermining the authority and insulting the president. Nekuda vadi kuudzwa chokwadi, vakaudzwa chokwadi vanoti vari kutukwa, saka vada kutomusungira zvisipo. Number 3 vari kuti hanzi tiri kumusungira hanzi incitement to commit public violence. Kupi kova vari kuti public violence? Because Geza akadedzera kuti iye ari kuda kuti vanhu vapinde mumastreets, asi mapurisa akavarova chete, ngavazive kuti tinovabata kumalokishini kwavanogara. Ndizvo zviri kunzi hanzi inciting violence. Kupi? Munongoziva mega kuti each and every time kana zvikanzi vanhu ngavapinde mumastreets vademonstrate, ZANU-PF inotumira mapurisa kuti varove. Saka zviri kunzi ZRP released a statement asking for Geza's whereabouts. Our police know where he is staying. If they are not pretending, they should go to his house and arrest him. Why give us a statement asking for Geza? The statement is meant to test the mood in the country. Vari kukwata tozviziva. Asi vazukuru vambuya nenda vataurawo zvakawanda zvakasiyana siyana. Mumwe munauya akati shuwa vangatadze kuziva kunogara gamba. They are trying to fool us. Mumwe munhu akati he is everywhere uyo, maybe atore kugokwe. Mumwe munhu akati bombshell is safe and sound, don't worry. Mumwe munhu akati God bless Geza and never give up on denouncing ZANU-PF. Mumwe munhu akati kuda kutinzwa havo. Mumwe munhu akati God please protect Geza from these criminals. Mumwe munhu akati so now he is a criminal because of what he said, so everyone who comes for the president is a thief. So ndo nyaya iripo guys, handizivi kuti matikudini nazvo. Mushure mekunge Geza ataura chokwadi achiudza ZANU-PF timu yevari akashaya kudedzera kuti imbavha. Ndozvatiri kubvunzawo nesuwo vanhu veZim Celebrity TV kuti kana dai anga ari mbavha semataurira vari kutaura aya vari kureva, sei vasina kumbobvira vamusunga kubvira kudhara? Munotongoona kuti hapana, varida kutiitisa, varida kutipusisa vanhu veZANU-PF. Hapana zvakadaro, tiri kuzviramba. Vana ava vaudzwa chokwadi, tese tozviziva kuti Zimbabwe iri kutotadza kunaka. Hapana kana chiri kubuda, hapana chiri kufamba. Nyika vari kuba ZANU-PF timu yevarakashe, they are busy looting manzira dzese, hapana chinhu chiri kufamba, mahospitals, everything zviri kutaurwa naGeza ichokwadi, chiri pachena. Saka ZANU-PF haidi kuudzwa chokwadi. Kana ukaiudza chokwadi zvangofanira kuti hakuituka. Kwavari vanodedzera kuti kuri kutituka, uri kutaura zvinhu zvisipo. Handizivi guys, munoti kudini nazvo. Thank you so much. Don't forget to subscribe.